name is Bombshow. You're welcome to my Bombshow television. Musha masho ziri kupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Tinokupedza nguva yenyu sikade kurebesa. Kana wanakirwa nezvatinenge yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into each story of today. Sangana inayo. Hey, shamwari yangu. Zuri kudidi? Boere. Mushe. Saka iwe chimbondiudza. Shamwari yako iyi, anditi? Shamwari yako yaunga unayo wakasangana nayo muma streets. Anditi? After maita zvese zvawambotaura namukoma kuda, maita zvese mamboenda kuBulawayo, ungada kutsanangurira vanhu kuti kubva pamakabva kuBulawayo kuzodzoka ndezvipi zvaiitika muri mese? Mona mukomana ka. Mukomana akati ndijoinisa. Alright, kuBulawayo wambotsanangura pawataura namukoma kuda, wakati mati pamakaenda kuBulawayo mari maiwana kupi? Iye sekufunga kwako aiva nemari yakawanda sei pamakaenda kuBulawayo? Uyezve hembe dzamama akapfeka uye nebhazi kana motikari yamakakwira makataura kuti kudii? Wakatibvunza kuti kwapana mukuenda kupi? Raiva bhazi here kana kuti motikari? Rari bhazi. Trip trans. Alright. Atati isusu tikuenda kuBulawayo. Kunani? Mukomana abva anyarara. Aenda kumashure kwebhazi. Ndobva anotanga kuti avadzoka. Wakatomutevera wakamuona aita hehe zvichireve izvo? Anoti zvaireve. Okay. Abva aenda. Ndozvanza kana muchienda kuBulawayo bo tatopinzwa zvakanaka. Nomusvikiro tikaita kuBulawayo. Alright. Mari paibuditsa yaiva muhomwe, muchikwama, yaiva pai? Muwallet. Yange yakawanda sei sekufunga kwako? Papa ne 100. Ima20 angare 3. Alright. Ima10 2. Alright. Kuroti aiva nemari pamwe yatosvika kuma 200. Yatosvika. Alright. Anga akakuudzawo here kuti ainge aiwanepi mari iyoyo nekuwanda kwayo? Akambokutsanangurira here kuti aiwana kupi? Angasati ataura zvekuti ndakaenda kuChipinge. Wanga asati akuudza? Wanga usingazivi? Nekuti patikazoenda kuBulawayo ka. Tasvikawo nemufela but mufana wangu boya here enda usingambotozivani. Iye ataura zvekuti ndisi kuziva kwandiri kuenda. But ndakaudzwa nasekuru kuti ndichangoona kusvika panzvimbo. kuBulawayo? Kureva kuti pamaenda kuBulawayo iye wanga asingatozivi kwaaienda? But anoti akaudzwa nani? Nasekuru. Sekuru vapi? WekuChipinge wao. WokuChipinge. So akaudzwa kuti uchaenda kuBulawayo uchangoona wasvika panzvimbo. Alright. So munhu uyu natsotsanangura makamuona kupi? Pamabhazi, murodhi, makasvika sei panzvimbo? Zvatikaita musangane nemunhu. Mukomana akatongofamba tabva paBulawayo. Chimba chaitori musango. Tatongopinda mune sango tatosvika zvanzi iwe uya kunoni popa watumwa. Abva tosvika zvanzi hoi tipo patatumwa dzotombirai maoko tasvika ipopo pai. Topinda mumba tikanomutota zvemadrugs. Sei wati maitwa zvemadrugs? Ndakamaona nemukomana chaitomaita. Totaita kagara kuti tanga kupinduridza maziso achipinduridza. Achibhema madrugs? Aitobhema. Kuti edu aya atobhemawo ake angatoriwo neblack akasangana. Alright. Zvobva zvadii pamakadaro? Makagara nguva yakareba sei ipa mumba imomo? Zvasvika 30 minutes. Baba akabva wabuda aita 1 hour panze achitaura yese. Abva uya baba nobva tram midzi. Tram kaka. Wawo usiri wekuti vatenga. Nanzi iye mwana yenda pane midzi. Unodira midzi yacho. Anodira nganoisa midzi pasi peuyu. Ofuchira obva mukaka. Ngwana Maxeni. Natsotsanangura wakadi muchikona kudiko akacherera midzi pasi. Akacherera. Abvaisa midzi afuchira abvadira mukaka. Nobva zvanzi nasekuru. Mamwe sekuru atikaendera kuBulawayo zvanzi mangwana Maxeni kuma12 uchere midzi iyoyo. Uone panenge pane mari yauri kutsvaka. Ende futi hanzi kana mari yacho ozodzokera musi Saturday kwaasekuru wakuru wacho. Saturday. Kureva kuti urongwa hwake hwekuenda kwaari kuita kudzokera Saturday kuChipinge akatoudzwa ikoko. Muri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira nyaya iri panapa. Ndofunga kune vasiri kuziva zvikuitika pane nyaya yatakaita, nyaya yemukomana
uh,